Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hey, zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi, makadii zvenyu mukomana Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Kana mava kundiposterawo nyaya yangu, please vikaiwo chitupa changu. Ininiwo ndakauya muno South Africa mugore ra 2015. Then kubvawo zvandakazouya kuno South Africa handina kuzombodzokera zvekare kumusha nekudawo kwezvimwe zvikonzero zvakasiyana siyana. Zvekare ndakabva ndazongoitawo mukana wekuti ndinge ndichizoitawo mapepa emuno, and inini I am a nurse by profession. Pandainge ndichiri kuZimbabwe ndainge ndichibatira basa rangu ndiri pachipatara cheParerenyatwa. Zvino pandainge ndiripo pachipatara apo mukoma tainge tichishanda tiri inini mudzimai wangu then neimwe shamwari yangu nemudzimai wake. Tose takadaro mukoma tainge takangobva kunursing school and takabva tazova the best of the best friends. Saka inini neshamwari yangu takabva tazongoroora mashamwari just like that. Asi kubva patainge tiriko kunursing school zvakaitika ndezvekuti inini negirlfriend yeshamwari yangu patainge tichiri vakomana nevasikana taipota tichiita zvekubanana because girlfriend yebest friend yangu uyu ainge akauya kwandiri. Mushure mekunge auya kwandiri akabva azotanga kucomplaina achiti kwandiri, hauziviwo here aya avanoti ma-enlargement pills, because ainge achiti boyfriend yake best friend yangu uyu hanzi ainge aine kadora. Mazuva acho iwawo kwainge kusati kwava neword rekuti kadora. Saka akangouya kwandiri akabva ati zviri mubhurugwa best friend yako inini ndazvitadza. Ameno kuti kana ndikakwanisa kuzozvikurira unless kana wazondibatsirawo kuti unge uchingomukurudzirawo kuti ange achingofamba kuitira kuti wo nhengo yake inge ichikwanisawo kuzokudzwawo, because iye achitaura ainge achiti hanzi kunyangwe chigunwe, munoona chigunwe chiya chavanoti thumb, hanzi iyo itori diki than the thumb finger. Saka inini ndakabva ndazonyara manje kuti ndinge ndichizoenda kunotaura nebest friend yangu kuti ndinge ndichimuudza kuti his girlfriend ndo zvayainge yandiudza. Saka ndakabva ndazongoti ndoramba ndongoiswa pressure negirlfriend yebest friend yangu. One day takatoti titori kubasa, at that time tainge titori kuma-attachments, ndo pandakabva ndazongomugreba. Mushure mekunge ndamugreba ndikabva ndati if you are hungry there is no need yekuti unge uchingoramba uchingocomplaina, inini ndinokwanisa kuzokupedza nzara yako. Paya mukoma tainge tava kuti nguva iya kana tiri kubasa, because what we used to do ndezvekuti mumaward aya munenge musina vanhu ndokwataiwanzo kuenda kunorara kana kuri kunzi tinenge tichida kuita musikanzwa yekuti tinenge tichingonzwa nungo yekuenda kunocheka varwere. Saka taingotsvaka mawards anenge asina vanhu then tobva tazoenda tobva tazonorara imomo. So nguva zhinji paya patinenge tiri in the same night shift ndo pataibva tazotsvaka ward yedu tobva tazonorara ikoko mukoma. Taitorara on the same bed. Yes, mbedha iya mukoma inotorarwa nevarwere. Manurses mazhinji vamwe vacho vanotoita musikanzwa yekutoti vanenge vachitoitira bonde pamusoro pemibhedha iyoyo yacho iyoyo inozomborarwa nevarwere. I think kuti maybe that is why muzvipatara vanhu vachiti vakauya vachirwara munhu obva azotongofa nekuda kwezvimwe zvinhu zvisina kunaka zvinoitika muzvipatara. Mukoma taitoita mastaira ose ataitonzwa tichida tirimo mumawadi imomo, but we used to do these things pasina kana anenge achimboita kana noise. Nekufamba kwenguva mukoma tichangobva mukunoroorana inini newife yangu ndopa akabva afind out kuti she was pregnant, and at the same time uyuwo girlfriend yebest friend yangu at that time vainge vasati varoorana. Then ndopa akabva azouya kwandiri achikumbirawo advice achiti shamwari ndoita sei,
sei, because right now I have found out kuti I am pregnant, and nhumbu iyi ndaverenga madates ayo ndikutoona kutoti nhumbu iyi haisi ye-best friend yako, because at that time tainge tichida kuita a double wedding, but ivowo vakabva vazotanga kusangana nema-problems, because uyuwo girlfriend ye-best friend yangu ainge achiti kwandiri handikwanise kuti ndinge ndichiroorwa naye, because ndinotya kuti kana ndikagara ndaroorwa naye nekuda kweizvo zvandakaona paari ndinokwanisa kuzomuhurira, so I can't. But inini ndaingoramba ndichingomukuridzira kuti as long as you have me, ndinenge ndichingotiwo pandinenge ndichigona kukupedza nzara ndinenge ndichingokupedza nzara. Saka paakazodzoka kwandiri akabva azoti all along shamwari I have been on the family planning. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndakazonyanyisa kunakirwa newe kudzamara ndazongoregedza kushandisa family planning pill iyaya. At that time I was not thinking straight, ndainge ndichingoshandisa ma-emotions angu, and at that same time paakaregedza kushandisa ma-family planning pills iwawo aaipota achimwa, vainge vachinetsana neboyfriend yake sezvo ainge ari munhu wekuti ainge ava kupiwa rudo neni. Saka akati iye madates acho aakacalculata madates awo ekuti inini naye tainge tichishanda tose on the same shift, zvekare taiti patinenge tiri pamashift taitomeka sure kuti each and every night tatoita 3 kana kuti 2 times a night tiriko kubasa kupare ikoko. So akabva ati nhumbu iyi inhumbu yako. Then I encouraged her to keep the baby. This was way back, mazuva acho kwainge kusitomborina zvema-DNA, kwainge kuchingoshanda shoko riya rekuti chikomba hachina mwana. Saka ndo zvatakabva tangotaura ndokubva taseka tikati if you get married to him, iye anobva angoziva kuti chikomba hachina mwana, mwana uyu anenge ari wako naye, ininiwo newe tinenge tichingoziva kuti mwana uyu takamuita tose, ndokubva tazowirirana paya mukoma. Nhumbu iya mukoma yakabva yazotokura, and the most painful part about this story ndeyekuti my best friend wo munhu wekuti he was really close to me, he sees me as his own brother. Saka akabva azopa mwana uyu mazita maviri, akabva ati inini I am supposed to be the godfather to his child. Saka zita rekutanga raakapa mwana uyu izita rababa vake, then zita rechitu ndokubva azomutumidza zita rangu inini mukoma. Zvadaro takabva tazongorarama just like that. Ininiwo ndo pandakabva ndazorambana nemudzimai wangu. Mushure mekunge inini nemudzimai wangu tarambana, ndo pandakabva ndazongosarudza kuti it was far much better kuti ndinge ndichimbouya kuno kuJoni, ndichiuyawo kuno kuJoni mukoma. Ndakabva ndazowanawo kabasa kangu kandinoshanda, kabasa kari bobo. Ndakatombozama kuti ndinge ndichiconvinsa uyo wandakazozvara naye mwana in secret kuti ange achiuya kuno, but chakazoita kuti asada kuuya kuno inhau yekuti murume wacho kubva kare nakare ainge aine mapromises akawandisisa ekuti anokwanisa kuzoenda kuUK, but zvakazovatorera a very long time. Recently ipapa pamukoma ndo paakazonditumidzira SMS after so many years, and all along akabva azotanga kuita izvo zvatainge tisina kuwirirana, zvekuti aifanirawo kuti ange achindipawo ma-updates about my kid because I am the biological father. Saka she then started avoiding me. Then akabva azongondipa update akati, can you give me your consent yekuti ndinge ndichienda nemwana kumberi kwemakungwa because mapepa edu aita. Saka mwana uyu achatoenda over azonokurira kuUK, but iye akabva ati I will try by all means kuti mwana ndinge ndichizomuudza kuti baba vake ndiani, but I will try to do this once I have settled down in the UK. Then kana ndava settled down, ndava kukwanisa kuzvimiririra, then ndichabva ndazomuudza uyu kuti iye neni hatina kana kumbogara tazvara. Then zvaanenge azotaurawo
any decision yaanenge azotora, I will then tell you this is going to take at least a minimum of 4 years. When I am on my feet ndo pandichazomuudza chokwadi kuti inini naye hatina kana kumbogara tazvara tose. So mukoma ndo pandimire pari zvino, handizivi kuti ndomupa here the go ahead yekuti ange achienda nemwana wangu to the UK kana kuti ndongodzemura dhiri racho rose ndobva ndangomuudza chokwadi, because ininiwo kuno kuSouth Africa I have made my runarounds. Ndadanana nevakadzi vakawandisisa, you name it, vakadzi vekuZimbabwe, vakadzi vacho vemuno muSouth Africa. I have even lost count of vakadzi vandadanana navo. Saka as a man I want to settle down. Manje ndiri kufila as if uyu wandakagara ndazvara naye mwana, sezvo marriage yake ingoriwo marriage yeziita, ava blazi vasina kana chavainacho chekuti vanokwanisa kumusatisfyisa nacho. It is far much better kuti vange vachingoenda ku UK kwacho vari voga. Inini ndozvitorera mhuri yangu ndogara nayo. Ndakatomuudza zvose izvi, iye akangonditi let me think about it, but I cannot promise you anything. So mukoma, please advise me kuti ndoita sei, ndotsemura dhiri here kana kuti ndosiyana nazvo. Mwana wangu ungoenda ku UK for a better opportunity. As for me to relocate to the UK, it can be quite easy kana ndichida, but I had settled down well muno South Africa. Please advise me, it's a matter of urgency. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, please hanzi namukoma vedu ndi advise iwo, it is a matter of urgency. Hey, zvakangoma hazvo. Hanzi ndakaita mwana nemudzimai we best friend yangu mushure mekunge ndaita naye mwana, then best friend ikabva yazotumidzira mwana uyu, ikabva yamupa zita ikabva yati iwewe ndiwe godfather kumwana wangu, saka ndichamupa zita rako zvekare. Ndobva ndamupa zita rababa vangu. Zvakangoma hazvo vedu we, please let us talk about this issue. But nyaya iyi inenge iine makuva mukati. Munhu wacho paanozofind out kuti ndo zvamakamuita zvinenge zvava kutodawo nyasha dzaMwari kuti asazopindwa nemweya wakashata. Please ngatizamewo kubatsira mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Mukoma, inini ndakangosanganawo nechannel yenyu by mistake. Zvandinowanzokuita ndezvekuti pandinenge ndiri kubasa ndinongopindawo pa YouTube ndobva ndazongodownloadawo, ndinowanzo kudownloada mapodcast, ndo anondivaraidza kana ndichita hangu basa rangu kuitira kuti ndisazoita mastresses akawandisisa. Saka ndo pandakabva ndazongosanganawo nemavideos iwawawa ema-confessions, ndokubva ndazongodownloadawo ndikabva ndatoonawo kuti zvinhu zvinokwanisa kundivaraidza. Saka mukoma, ndazouyawo neconfession yangu. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Baba vangu vainge vari munhu wekuti vainge vachiita zvekutamba mahachi, kana kuine vanhu vachiri kurangarira mahachi aya aipota achitambwa nevanhu. Saka baba vakati vachiita izvozvo zvekutamba mahachi kudaro ndokubva vazoromba. Ivo baba vainge vachishanda mudhorobha, isusu tainge tichingogara kumusha. Zvino baba vakazoti varombera kutamba mahachi avo iwawo, vakabva vazouya umwe musi takatovaona baba pavakauya vachidzoka vachibva kudhorobha, vainge vaine chimwe chikari chavo. Chikari ichi vakabva vazoti ivo vainge vachida kuti vange vachizochicherera pamunhanga, ende vakabva vazomirira kunze kwasviba. Kunze kwakazoti kwasviba ndokubva vazoti taifanira kuti tinge tichizokurura nhumbi dzedu tose mukoma, kubva kuna amai kusvika kune vamwe vazukuru avo vainge varipo pamba panguva yacho iyoyo. Tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichizokurura nhumbi dzedu dzose. Zvainge zviri zvinhu zvekuti sevanawo vainge vakura zvakatiomerawo kuti tinge tichizoona baba vedu naamai vedu vasina kana chavainge vakambopfeka. Ivo baba ndo vainge vari kumberi vasina kupfeka, vachiteverwa naamai, vachiteverwa nemadzikoma angu nehanzvadzi yangu neni, inini ndini gotwe mumba medu, then vazukuruwo vachizotevera. Takabuda mukitchen mukoma takadaro, tainge takaita mulaini kudaro, then takazoti tazobuda pamunhanga. Baba ndo pavakabva vazotora piki nefoshoro, vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichizoteverera
tichidhiga tichichera gomba. Takati tachera gomba, tikangoti gomba iri mukoma rakasvika mumabvi umu, then baba ndopa vakabva vazotora chikari chiya mukoma chakangoti chingonogadzikwa mugomba muya, chakabva chazotanga kupfungaira chiutsi, hameno kuti chiutsi ichi chainge chichibva pai, ende chikari ichi mukoma chakabva chazotanga kutsvuka mazimbe, but baba vainge vasina kana kumbogara vaisa mazimbe emoto muchikari imomo, hameno kuti mazimbe iwawo akabva pai. Mazimbe aya ndokubva azongodzima, chikabva chazotanga kupfungaira chiutsi. Baba vakabva vati ya zvaita, ndokubva vazotanga kufushira paya. Baba vakati vapedza kufushira ndopa vakabva vazoita weti, ndokubva tazodzokera mumba. Umwe noumwe akabva azonzi ange achizopfeka nhumbi dzake, tikabva tazotora nhumbi dzedu ndokubva tazofuka nhumbi dzedu. Mukoma takazoti takura ndokubva tazotongokanganwa zvose zviya zvainge zvakaitwa nababa vedu, asi zvava kuitika kwandiri, especially inini mukoma. Secret iyi handisati ndatomboizivisa kana amai vangu kana ani zvake. Inini mukoma ndatova nedambudziko rekuti ndatova nemubobobo. Zvinhu izvi pazvakatanga mukoma ndakangofungidzirawo kuti hamenowo feeling yainge yandibata, because zvakatotanga ndiri muchechi. Ndakati ndiri muchechi kudaro mukoma, hameno kuti chii chakaitika kwandiri musi iwoyo, but ndakangokaruka ndayeverwa nebhutsu yandainge ndakapfeka, ende bhutsu iyi mukoma yainge isimbori nyowani, ibhutsu yekutoti ndainge ndatova negore rose ndabva mukuitenga. Saka ndakati ndangoitarisa bhutsu yangu yekuraiti, ndokubva ndatoona kutoti bhutsu iyi ingawani inoyevedza. Ndopa ndakabva ndazongotanga kungotambisa gumbo rangu riya ndichingoyeverwa nebhutsu yangu. So ndakati ndichitambisa gumbo rangu, pandakazotarisa kuna amai mufundisi, ndopa ndakabva ndazoona kuti pane connection yainge yaitika pakati pangu navo, but ivo hapana kana chavainge vachimboziva. Ndopa ndakabva ndazototanga kutova boba. Ndakatosimuka mukoma pandainge ndakagara, chechi yose vanhu vainge vatori busy vakateerera shoko. Ndasimuka kudaro mukoma ndokubva ndatokurura nhumbi dzangu ndikabva ndadzisiya apo pacho pandainge ndakagara, ndikabva ndatotanga kutofamba muchechi muya ndiri musvo ndisina kana chandainge ndakambopfeka. Ndokubva ndazoenda paya painge paina amai mufundisi vakagara, then ndikabva ndazotanga kuvakurura nhumbi dzavo, but handina kuvakurura nhumbi dzavo dzose, ndakangokurura nhumbi dzavo shoma, ndokubva ndatotanga kutovaboba paya. Zvose izvi mukoma zvinenge zvichiitika mumweya, hakuna kana anenge achimboona kuti pane zvinhu zviri kuitika. So ndakati ndavakurura nhumbi dziya mukoma, ndakangovasumudzira sketi ndokubva ndatotanga kutovaboba. Ivo pandakatanga kuvaboba vakabva vatanga kungobatwa nehope, ende vainge vakusakwanisa kugadzikana, vachingoita like munhu abatwa nehope. Ndonguva iyoyo yandainge ndichivaboba, asi vanhu vose vainge vari muchechi inini ndainge ndichitovaona zvose zvavainge vachiita, but hakuna kana ainge achikwanisa kuona izvo zvandainge ndichiita, because zvose izvi mukoma zvinoitika mumweya. Inini kana ndichizviona mukoma ndinenge ndichizviona sekunge ndiri mumovie, so ndichiona like a vision. Ndo zvinoitika kwandiri nguva yekuti ndinenge ndichiboba munhukadzi uyo wandinenge ndichiboba. Ndinokwanisa kutoona kutoti chipfeko chake chaakapfeka chemukati chipfeko chakaita sei. Ndinokwanisa kutosimuka kubva pacho pandinenge ndiri, asi pacho pandinenge ndasara ndakagara, gumbo rangu iri mukoma rekuraiti ndo randinenge ndichingotambisa, but inini ndinenge ndatobuda mandiri. Ndobva ndaenda pane mukadzi uyo wandinenge ndichida kuboba, ndobva ndatanga kutomuboba. Iye anotonzwa kutoti panapa zviri kuitika, ndiri kunakirwa, asi haakwanisi kunzwisisa kuti chii chiri kuitika kwaari. Mushure mekunge ndaboba amai mufundisi muchechi, ndakabva ndanzwa imwe pain and regret and humiliation, ndichiona kuti zvinhu izvi zvandaita zvinhu zvakashatisisa. Kubva musi iwoyo mukoma handina kana kuzomboda kuzodzokera kuchechi zvamuchose nekuda kwezvinhu izvi zvakashatisisa zvandakaita. Asi nawo mukoma ndiri munhu wekuti dambudziko
dambudziko iroro remubobobo ndiri kuona kuti idambudziko rekuti razondinyanyira, because same location mandinogara, location rose mukoma ndaripedza. Munhu kana ndikangomutarisa zvisinei nekuti mukadzi wemunhu kana kuti kudii, munhu iyeye kana angondifadza ndinobva ndatomusvikira. Ende ndine vamwe vakadzi vekutoti ndava kutoziva kutoti vatova nematambudziko ekurwadziwa nezvibereko. Vamwe vacho sezvo vari vanhu vekuti ndinenge ndiri very attracted kwavari, dzimwe nguva handizovapi zororo, because munhu anoshandisa mubobobo haakwanisi kuneta. Sometimes unokwanisa kutoita munhukadzi maraundi anosvika kuma20 enight, zviya zvekuti munhu anomuka achinzwa kuti panapa ndakaneta, but asinganzwisisi kuti chacho chandinetesa chii. Inhau yekuti anenge akarara usiku hwose achibobewa. Ende kana uchiboba munhu, sikarudzi yako haizorori, hairari, inongorara usiku hwose yakamira. Saka inhau yekungoti unongozorora uchingoiburitsa obva waidzorera zvekare otoenderera mberi uchingoboba munhu. Mukoma, mishonga yose iyi handizivi kuti ndoirasa sei, because inini ndinongoita zvekungorota ndichiboba vakadzi vevanhu, kana kungoona ndichiboba vakadzi, mungava muri mutauni kana kuti kunzvimbo ikoko kwandinoshanda ndiri kana kwandinogara, kulocation kwandinogara. Handina kana kumbogara ndaaplya kuti ndinoda kuita mubobobo ini, because zvemubobobo mukoma I think kuti zvinhu zvakasara zvaiitwa nemadhara ekudhara. Manje nezera rangu iri mukoma handidi kuzonzi chikomana chemubobobo. Vidare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi nezera rangu handidi kuti ndinge ndichizonzi pose pandasvika vanhu vobva vatanga kunditya vachiti chikomana chemubobobo chasvika.